Dumela mahulu azvinda kumira zvakanaka. Ndadzoka zvakare panyaya vision nhasi. Mufaro mushoma mushure mekunge danzwa nyaya yasiririsa, nyaya yarwadza vanhu vakawanda, inova nyaya yajob sikhala uyo ari kunzi abatwa nemhosva yekunzi hanzi vakapesvedzera paviolence yakaitwa kunyatsime kwaMo Blessing Ali kumasaidi kwekuya. So panapa ari kunzi judgment yavo kana kuti mutongo wavo wacho uchapuhwa musi wa29 January. So panapa pari kunzi job sikhala abatwa aine mhosva. Ndo mashoko abuda, ndo mashoko atatambira atanzwa kubva iko kumatare edzimhosva kwanga kuchipiwa mitongo uyu mhuri yeZimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vakawanda vato attenda that court. Vanhuwo veCitizen Coalition for Change vanga vachitombotraya kuimba vari panze. Munoziva kuti vanenge vachidawo kumira nemumwe wavo job sikhala. Zvinova zvinhu zvarwadza vanhu vakawanda, kunyanyanya vanhu veZimbabwe varwadziwa nekuda kwechiitiko ichi, nekuti vajob sikhala munhu wekuti anga akatombosafa kudhara. Nyaya iyi ari Zimbabwe ndo situation iripo, ndo current situation iripo. Hazvina kumira zvakanaka. Inyaya inosiririsa, inyaya inofizura kwazvo, asi hatinawo zvekuzviita. Ndo nyaya yatangoya takakubatirai mhuri yeZimbabwe, tichingoda kuti mutizivisewo kuti muri kuionawo sei nyaya iyi. Ndakaita